Varume, pazuva ranhasi ndiri kupa kutenda kukuru kwekubatana muno muZimbabwe, kuti vanhu tikabatana tinoita chinhu chimwe chete uye tinobudirira mune zvatinenge tichiita. Ngatinzwisisanei pane zvatinenge tichiita. Uye chinonzi Geza Revolution, kubatana kwevanhu vakawanda vari kuda kugadzirisa chinhu chimwe chete chanetsa. Ichochi chekwaED ichi ndio chinhu chanetsa, chekuti ED nezvigananda zvake aiwa vakungoita zvavo zvavanoda. Zvamunoona, unonzwa munhu achitaura kuti ndaakukupa motikari inokutakura kuenda kuchipatara. Motikari yauri kundipa iyi kuchipatara kwacho hakuna kana mushonga. Yauri kuda kunditakura kuti unondiuraya uku, nokuti kutakura kwekuda kunouraya. Muri kuona uya mukadzi wekugwanda uya wenhumbu uya akatakurwa neambulensi yakanga isina mavhiri, yave munzira, ndiye kudubu mavhiri aputika, kudubu mavhiri apera, ambulensi yacho inomendenwa nani, akafirapo iye nenhumbu yake zvese nanesi zvese, bhuruwa yekuya hakuna kuzosvikwa. Saka chaatakurirwa munhu iyeye chii? Kutakurirwa here kuti afire munzira nokuti paita chimota? Kuriya kuti mota dzenyidzi dzine chokuita nekuuraya vanhu, dzine chokuita nekuparadza. Nokuti hamungati isu tiri kuchema zvatiri kuchema, imi takarasima kuita basa rekungogovera dzimotokari. Nzara chaiyo iri kuruma vanhu mumisha umu, vanhu havana kukohwa vazhinji vacho. Dzimwe mbuya hadzina kana chokudya, nherera hadzina kana chokudya. Imi sika kugova mota. Saka nyange wamuri kupa mota ye, anoiwana kupi mari yekutenga dhiziri? Anoiwana kupi mari yekumendena motokari inoti kuti imendenwe bedzi panoda 6,000? Iye asina kana $2 mumba. Hamuoni kuti kutsinyawo here kwakakura kwazvo? Uye upenyu chaiwo haumbogadzirwi nemugadziri wamuri kuita wakomana, kuti kana muri hurumende moita zvekupa vanhu dzimotokari, muchiita zvekupa chero wamaona achifambapo moti uya pano mota. Hakuna hurumende yakadaro. Hurumende ndiye vanhu. Hurumende inopa kuita yeruzhinji rwavanhu ichionekwa. Saka muri kuona tiri kuchema nana Geza ava naChiwenga. Takatoona kuti ndo bhiriji rekubira naro kuti vanhu vabire vaende Kenani kwavari kuda kuenda. Uye hapana kungamboendwe nako panze pesuo irori rakatozaruka iri raGeza naChiwenga nevamwe vake, vana Rugije, vanani, vanaTsanyatwe, vamwe majeneraro ese. Ndo patova nesuo redu ipapa. Nokuti tikashaiwa suo rakadai zvokwadi tinoramba takangochema mpaka amen. Ava vari pava vane basa nevanhu ava. Vane basa nekuguta kwavo, nekuita mabhavhadheyi, nekuita macelebrations, vachifara, vachinwa, vachiputa, vachididi. Ndo zvekwavo izvozvo. Zvekuti vanhu vari kupona nei kwavari uko, aiwa havanei nazvo izvozvo. Saka isu tiri kuti Geza Revolution ngaive inesu vanhu vose vari kubatana panyaya yaGeza iyi. Ngatibatanei varume, tiite chinhu chimwe chete. Munoona iye zvino izvi Geza Revolution ikati right, tese tabatana mamwe chete, chitisunga Mnangagwa. Zvokwadi vanochaya na 1 wekusunga, nekuti vanhu vakawanda kudarika vari kuda kusunga. Saka unosungana majera acho anenge achinopindwa nekupiku vanhu vese vanenge vati hatichada. Saka unoodii? Saka isusu tinonyanya kufara tikaona kuti vaGeza vari kuuya vauyazve semangwana, vari kudzokazve vachida kuudza vanhu zvavari kuda kuudza vanhu. Tinozifarira chaizvo nokuti taanavo vachitiudza zvekuita, vachitiudza madirections, masignals nezvezvo zvavanenge vachitaura. VaGeza ndo munhu watiri kunyanya kunyatsoteerera kuti tinyatsonzwa kuti zviri papi. Kana paine dzimwe dzatiri kuda kuzoita, tinodziita kuseri kwavaGeza, tanzwa zvataurwa navaGeza. Saka rambai muchingoteerera, makaisa madhata enyu, vaGeza vanouya mangwana chaiwo munowanzwa vachitaura.
saka tiri kuti varumeka pamberi nekubatana, pamberi neruzhinji rwevanhu, pamberi neZimbabwe, pasi nemaChina nezvigananda namukuru wavo, nokuti isusu chatisiri kuda kuparadzirwa nyika tichiona. Hatina kuenda kuhondo kuti nyika iparare, hatina kuenda kuhondo kuti vamwe vadya vamwe vachichema. Hatina kuenda kuhondo kuti mitemo iiswe hayo yavanoda ivo, kwete inodiwa nevanhu. Zvekuti mune mutemo muno muZimbabwe, hamuna kana mutemo kana umwe chete. Aiwa, mutemo ichatozogadzirwa kana vana Chiwenga vanana Geza vapinda, ndopo totanga kugadzirwa mutemo. Kwakuchizovhotawo zviri pamutemo zvinonakidza, vachipinda vanopinda vane njere nevanogona kuvaka nyika, zvichienda zvakadaro zvonakidza. Asi bhiriji redu guru ndivaChiwenga navaGeza. Saka isusu ngatireyi mumashure maGeza navaChiwenga, tione kuti kwatiri kuenda uko, kana tasvika ikoko tichanakirwa. Ndinoti manhero anhasi vese vari mumachanero avari, chokwadi taurai shoko rimwe pamberi navaGeza, taurai shoko rimwe pamberi navaChiwenga, kuitira kuti vana Chiwenga ava naGeza chokwadi ngavatiyambutse. Tachema nhamu yakura kuvanhu veZimbabwe, kungoti hatikoso vedzidzo manyai munotora adai yode hakuna nyika yakadaro yakaipa sokudaro. Asika hapana chisingaperi chinoshura. Tave kusvika, tave padhuze, chifarai zvenyu, munodya nenyama manje tichafara tichisekerera muzi.